ndozvanda ndichifunga ine uyu ngatimufonere mapurisa vandoda polisi vozarumbo because iwo ukada kumubata handiti uchabatwa nehasha ndikuziva kana watsamwa kuti kana watsamwa unenge watsamwa ende kana watsamwa watotsamwa plus unobva chinyangorondwadza achida zvafiti mwana uzanyanyova stress tinozoita miscarriage. I'll be strong, I'll be strong, but zvinhu zvacho zvinozonetsa sha handidi zvinonyokuafecta so toita sei tofundira mapurisa toita sei yachiafonera mani wacho right now unokwanisa kutora waini yekuti aboza baby okay ndisandatora waini anje ndaichikumbirawo kuti at least titsvage new apartment isingazivikanwa kana naanyone tombomira kuudza hama dzedu patiri kugara because ine hama dzanguwo futi dzine problem dzako dzacho ona semunhu ratasirwa pana you agree right you agree hapana mfana tomboshare location. Thank you. Thanks for understanding. Okay. That's fine, yeah. Okay. You look so drained, Sha. It's stressed. Chikarani beans, ningaya say. It's sharp, no. Yo, kuzvambara vaipa panzi kwe. Kuzvambara vaipa kuti zviteze. Ukaona pakagarwa munomuka. Haya. Kukwanere kuona tsvina iri munomu wakazvambara imomo. Apa ukuzvi don't touch me. Apa ukuzvitodaita mai vemu. Mai vemu vasingazive usmart. Ha, hakuna zvakadaro. Amegi. Kutaurisa every time. Laura. Yes, baby. What is it? Unogona discount license. License discount on this corona. I think Ngwari sabai. Don't ngori siye baba. Hamonero. It's bus. But we can watch those epoch in Sierra Water Games. Yeah, stress with you. So now it was the often to have to wear and show singing. Beans are tour. When someone who office on Chigram Tesco. So now we have to be careful. Now we have to be careful. Because kana mchipinda vanhu kudai hatichazivi kuti ndimaini nechimurume chavo here kana ndimhomzi kana kuti ndiani wana yakungohotsira achatohotsirira muwaini achifa tona iwe zvakakuomera iwe uchaona uwe uchazviona iwewe uchazviona ramba upani pani kwawakatorwa kunochengezwa mapenzi Unobiwa kumatrix na mamere. Nungo kato kumatrix But yati mbotaurira nameguru. Nunga ndipo kwani mukuru wanezi maili ya chira ngo ndiwachiza jesi. Ungada amwene wedu mazi mairo sada. Ati wirani. Ini murume ndikumuda. Ini ndokuda ukugonga. Asima kwa mama. Ayo satauri ndibati. Awira neni murume oyo anongogara kuora. Excuse me. Ukaona utsvina uri kuitwa mukicheni munyika. Baby. My babe. Here you go. Thanks, babe. Is that nice? Tastes good. Babe, sorry, Sha.
Mukuita sei komudumbu macho Dave? Mukuita sei Dave kanai? Mukurwadzira kopi kunoko here? Mukuita sei? Urunzwa uda kuchaya here kana koyo uri kuuya kunoko uri kuitei iwe? Mukuita sei iwe wapedza kuita utsvina wako kukitchen here? Tikutiza kitchen yedu just because of you. Now we follow up in our own bedroom. Sweet voice. Sweet voice. Haasi kunzwa mushe kanai, ndisiwo murume wangu kanai. Kochi? Oh, sorry. Oh. Sebere kuri. Handiti kubatsirana kupeta murume wedere. Murume wako nani? Murume wako nani? Mudawo munhu. Enda mai vake vakandipa nemoyo wese. Unozviziva? Hatina kuchata nemistake, wazvinzwa? Autoziva. Tichatochatawo. Iva. Wati? Iva. Alright. So sebera unopora don't worry. Ndamboda kutombobata foni ndifonere mapurisa pandazona kuti indodila ndega. Sorry. Mapurisa marriage. Sorry. Mapurisa. Murume wangu haasi naye uri kukumurira hembe. Auraraka. Kutanga rinhu uchirara panapa. Yeah, anapfeka ka. Ndingari ndakapfeka yasina. Shamwari kana uri ngozi yakaunzwa namai vaDevga. Nhasi ndamboiona 1v1. Kana ndakangana vanonzi Dave. Dave. Baby, sorry. Baby, sorry. Sorry, baby. Shaka, usadaro. Zvauri kuita usadaro. Ndamboda kufonera mapurisa. Iwe ndotodisturba munhu uyu kuti tidanana ndiri kuzviona zvauri zvakashata. Mangambodanana before. Mbozvitora uri inini ndinoziva. Imbozvisa mumakumbo matsuka dzangu. Une iwe uri inini uone kurwadza kwazvo. Usadaro iwe. Munhu ndewedu teso. Hainsha wakuzondibowa. Unzwere. Wakuzondibowa mani. Uzvinzwere. Ndakuzodhiniwa manje. Rola. Unzwere. Murume ndewangu. Ndakuzodhiniwa mani. Ndakuzodhiniwa mani. Iwe chiri kundirovera. Iwe chiri kundirovera. Yes. Uchiri kundirovera. Iwe uchiri kuda nezvako here? Ndikuda nezvako. Iwe uchiri kurwana nenere? Yes. Baby, mira baby, mira. Wandiro wakangani? Mira, don't worry baby. Don't worry baby. Baby, don't worry. It's ndodzi handla ndega. Why is okay? Udamira vambeda. Iwe udamira vambeda. It's not paying days. Ndokukuwadza iwe wazvinzi. Iwe ungoda kufonerwa. Unongofonera vanhu vematrix chetombonogara ikoko 3 months. Ndonga ndoko wakatorwa namai vaDave. Dzika ipapo. Uri kudembura mubhedha wangu. Dzika pauri ipapo. Ende unonakidza. Unotora advantage nokuti murume wangu ari kurwara keiwe. Jigija. Iwe ipapo mani iwe. Uyu ndakuzosara bandijaira makunze. Iwe. No. The problem is you don't know me. Wangu. Aundiziva kuti ndinani. Ndikondakabva uko. Uchiri kuda here? Ndiri kuda nezvo. Okay. Iwe uyabata mfandamura uyatoguma apa. Uchiri kuda? Ndoko. Wanzwa. Okay. Ausapabata. Ausapabata patoguma. Papa bakushande kunana. Iwe. Saka manje kana wakunzwa kutsva manje zvakuizwa nemudumbu macho munonzwisa kutsva here naye? Amurwadza. Taita sei Dave? Ndorwadza. Chii, but hauna chawakambonyanya kudya wani? Wakuzwa mudumbu fuze? Unonochaya? Idya izvo idya. Idya kufamba nje mwe. Idya zvo iso.
Are you okay? What change bit coming home? It's got to have What's happening? Right? What's happening? Amwene, I saw something. What's happening? I saw something. I saw something. Yeah. Chili between the changes. Room zone. You put him different. I want to ask you to come on show. Eh? Chili between Yeah. When is right? Some piviri muimumu. Yeah, muy. Tauno zo isa man. Enzo, Laura, call the police, Laura. We don't want this. Hey, who's a given? Mawila. Manikira do. That's what I just hope para jogar isso a chat. Mushonga makanipa ndiwanda kaisei andina zvimwe zvinhu zvandakaita. Wapi mushonga ne? Wamakata ndipa ndiwanda katanga mushonga do. Niwe. If anything happens to my son, you're going to see. Ona, ndiyefuta kunoka. Baby tofanira kwa doctor. Mama wako kanoka zvo. No mama mwenye zvayo. Shamari, ini handisi kukuvhurira door achinzwa. Handisi. Dev, mama. Parude. Wafonere. Wewe unakumashure kwenye asila kumuona. No. Hi. Hi. How are you? Hi. Say hi, Auntie. Mano, mano. That's my friend's daughter. Oh. Yeah. Wewe muone, hali asila kumuona muno, buda muno. Sadi? Unapesa mumo wangu ile. Chi. Matu mamono dazo ndizira. Hey. Look, what's going on? Ish, mama, it's been 2 days now akadai. Try to monitor the situation, but ndakufuna kuti apa zviri kutoda doctor. Uyu. Ndamuona. Ari kuita sitaida kumbomonita toona kuti pamwe chinja. Ndamuona musikana wamakandivigira uya achindisira poison muchikafu. Ndambata inini, haana kubata nomwe munhu. Umbata chimutsi. Naiwe mama makawenza munhu utauraye murume wangu. Shomukandivigira inini. Inini mushonga. Kana nemiwo, inini mushonga. Zvinokushamisa. Iwe saka ndiri kunyepera rini. Ndiri kunyepera. Warambiri ujaji kwa you know mama zvoiti munomurambira. Aiwa ndomuziva. Uyu ndinomuziva. Ai mukuona maukanganisa mama. Aiwa. Saka makamutima. Anga asitomboriwo ndindazoona. Ndiye anga achibika. So banditi sara uchinditasira poto. Anabika mazuva ese ndiye. Ndiye anobika, anondorambidza kana hadye chikafu chanobika ndiye ganobika. Nasi anditi sara uchinditasira poto. Ndakumutarisira poto yako. Ndopapinda dedi. Dedi vakupinda. Dedi vapi. I've been tolerating a lot kunzo. Sango kule. Not that I've been tolerating a lot. I've been tolerating a lot, man. I'm sick and tired, man. Aiwa. Why are you people fighting? They're not fighting, they're just talking. Okay. Elise? Laura? Dave. No, I'm going to what's all this?
Maita lagi mwana mudiki wana. Everyday ndo zvanechingoitwa muno. Apa tepo. Everyday ndinda kuona aslora mo ndinda muona. Pana ndichita sei? Pana ndichita aiwa tete una kundipa nguva yekuku. Ndakaunodya chikafu chacho. Iwe wangomira mapurisa iwe. Aisa muchikafu chake ani mukona ari kundisa zvinhu. Devana kukona. Ndongo ndodzosara kuita support. Saka chawangu uchisa ndambotisa something. Iwe kutanga rini? Mama ndakunga munhu mubvunzo takatanga rini? Iwe. Otherwise she's killing him slow. Imbotera kuti mushonga uwana ku. Chi? Mushonga uwana. Inini? Iwe mushonga. Imi. Ayo sandina kedzereka. Ndaona kubvunza kwa harare imosha. Kuti urore nemwana wangu imosha. Mimi kana makakuchesa mushonga ndaona kupi nezera rangu roro. Ndaona kupi mushonga. Ndaona kupi mushonga. Wawana kupi? Musadaro mimi. Zadaro urakakuona mushonga wacho. Ndaona kupi kwa ndina mushonga baby. Misauta mushonga. Sanbad. Kana iri soti warambire kuitesta. Iwewe ndongosiya wesa mushonga dakura. Warambire kuitesta. Ausione kwachibvisa mburugu rewe. Iwe uyanonyepa zvinokunda ngoma kurira. Ngoma ipi wanoziva? Wait. So what's the way forward? Police. Ndizvo zvaringodziyamira. Sikuziya anofanira kutaura kuti mushonga upo hanga atimisi. Sanbad. Handionzwa kuti mushonga. Matitite sei? Musungise. Tauri futhi waite sei? Bonza nditi mwana wangu afeni. Vasungisa inini? Ngisa kumbura kwa patipo. Imi vasungisa inini? Zvakadziswa mushonga nyeri. Asi vasungisa inini ere? Urati vasungisa inini? Urati vasungisa ani? Ndozotaura manje zvakaitika. Ende chokwadi ndogona kutaura. Ndozvitaura zvakaitika ndinyengerere. Kutaura. Mukunzwa ere? Taura. Ndozvitaure. Zvekuti chii chinotyisa pakutaura. Taura. Makuda undiendesa kumba kwedu. Taura. Ndozvitaura. Taura zvoda. Aiwa iwo ngavandu ndipe. Aiwa musandinongedzere nekaguni. Musanditsonye neziso. Musanditsonye imi. Imi maimi musanditsonye. Mama asi pane zvamuri kuziva ere? Adataura kuti chii? Gate uri. Achiri murume wangu ere kana kwete? Sekundipa kwamakaita pakutanga. Achiri wangu ere kana kasi? Handisi murume wako. Pane nyaya. Handisi murume wako. Iwe nyara udambudzana namai vako. Achiri murume wangu ere kana kwete? Koma mai ndamuri uchikauta taure mumusiya ataura. Ndidirect achiri murume wangu ere kana? Iwe wakabvisura mari ere? Oh. Kureva kuti asi murume wangu ka ndakushita. Handi ndaikuudza kuti mai iwe nyarare usaramba chibwabwadikeyo iwe ndosienda kuti apa pasisina apa shamwari ndakwenda kwangu ndosienda kuti yese ntonyarare izvezvi iwe uchida nezvangu erewe ndokuitodiko mwana aende pakuita sei kuchipatara kupi mimi ndimiro yonarai mwana wangu ndimakatipa mushonga handisiri manga mushonga rewe ndimakatipa mushonga kuti ndamuyisira uye akurwara uyu pedza nazve ndotya kukuudza ere handimbotyeni hamusiri manga mushonga kunyeva chi ndimakanipa mushonga imi wenzi ndewechii mushonga wina iwe utatanga rini kutaudza haunorambotaura nezvakanaka ndikukwanirewo ndosienda kuita irafu mese mama ndima akamupa mushonga wenda ndisire mushonga ndokuzivai mama kana mune nyaya ndimi mama mungaita zvinhu zvakadaro shuwo muda kundiurayisa inini zvatopera watosumuka sori ngatichigarisika maida kumuura ingwa munoti munomuda wani mwana wenyu maida kumuuraya saka maida kumuuraya mama saka toita sebebi ngatingoite hedu kundisira mushonga shuwo iwe peka mapika kuenda kupi saka unogara kupiwa ndibve kuharare baby I think ka ndoenda ndasiya ndapisa musha kana kutuka vabereki ndoenda mba kwedu. That's the only plan baby. Mwanangu sorry zvako mwana zviri zvangu imomoro ngedzangu zvako mukadzi wangu ane nhumbu izvizvi haururivisei ane nhumbu mukadzi wangu muri kumustresa izvezvi handichatoudi padhuze naye because ndakutozva makuita zvemushonga ndiregirire zvangu kandi ndakakutadzira murora mwanangu Devi sorry handina kuziva kuti ndomazichasika ndaitika ndaida muzukuru nekukurumidza ina handiitiri zvekudyiswa zva munoziva Lora makore mangani ndigara naye Lora sorry murora Mama, you know what we went through because of you mama. Tengo kuze tata ready atisataziva. It's only 4 weeks now. Antombodi kuti muzoti mwana chii. Antonda kuti mungoti mbude.
Mama. Saka ureti wangu uri wechiwo kuti aite sei mama mushonga uyu. Ukangusiri kura yandiziye kana musikana wedu wake wakagana wamakamupa wacho wangu uri wechii. Wangu uri wechii wonai mama ari kupera sei. Aiwa ndisibona kana dhokotezi. Saka chii. Kaka mufiriti amuna mukaka here mwanangu. Mama kana Devi ari mwana wenyu waimbichitirwadzisa kudai so. Kaka tikurumidza ikandilora. Tikuruza kuti uri kufestivhali nedambwe sindipapa kare. Unopora baba mazizo. Unopora. Ndikuda sei mwana wangu. Ndiweka sorry. Ndaidawo muzukuru. Ite siku. Chatubulia zvakawanda here chatubulia. Devi. Mwana wangu. Urutse. Kandi kuisira mbeo. Kakaira. Kaira, pensa wese mwana wangu kakaira.